Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itamanya. Maska chakanaka muri Zimbabwe. Yesu nawo zitaura skimbo pasori kondo TV. Nasi mnozidu change chikupenya dzakasiyana. Passion Java. Uyu kometi noidane bivi nevapostori Chiwenga mushure mekunga postori Chiwenga wanga vabudisa zita raPassion Java kuti iye anozipanga naye. Izvi zvisina kufadza Passion Java. Tichita mufundisi kuremeka vachiwenga vachifamba Passion Java. Akawana imwe ng'anga aiva muprofita wenhema. Yes, muJudha. Akanga ari muJudha. Zita rake rainzi Bar Jesus. Kuti Bar Jesus arisi zita raakapuwa nababa vake namai vake. Trade name. Yes. Rakangofanana nerekuti Passion Java. Arisi zita raakapuwa. Zita rake anonzi Panganai. Yes. Yes. Fudzara paseri pakuti tinozviziva here. Mfana uyo ari kutemesa vanhu musoro muchitungwiza anonzi Panga. Kuti Passion trade name. Zvisineiwo Passion Java anogumira ipapo akabatwa nazvo zvikuru. Izvi zvakaita kuti anodzorerawo. Munomuziva comedian wedu haadi kusaizwa zvinzi kuremeka. Ziyana nini? Anethra anzi reply mkomana uyo wengozi yokuchekeresa mugazi. Reply yanoma munhu wagafa aiwa azvidi kudaro. Hazvizoitika kuti CEO anetsana namahobho. Siona maho. Meti wedu Passion Java zobuda zvekare iye akuvhita anodzidzisa maititi vaive kukochomoka kuti pumpumu yacho inoitwa sei. Tichaita mufundisi kuremeka akuvaudza kuti aiwa pa2 minutes idzodzo dzamuri kuchema inini ndinobata mushina chaizvo. Tichaita mufundisi kuremeka. Chaipo 2 minutes mese mune mapo. Yaona kuti hazvakwana. Vanongoita urwa pressure point. Unoko aushandise mwiri wese kana musana. Unoshandisa chishure chinochiita kuti bwing. Saka unoti pa. Ode pa. Ozoti pa. Unoti pa. Omutasa maziso mamatasa naitwa. Omti pa. Akadoisa musoro pasero omudzosa so wakabata vhudzi rezvekuti dai. Omti pa. Munhu waMwari. 2 minutes idzo dzanenge apo. Muda kupinda muchechi. Muri muoffice. Nongomuti nde padesk ipapo. Omdinde ode bo apera. Vana vari kumhanya vari kuningirikini muri mukitchen. Unongoti fugu. De unati kwakatora nde unoita mudhonza maoko aka. Anenge akamira ari pasitoga. Unomudhonza maoko. Musana obva wabhenda kudaiso. Munhu waMwari. Chinjakaropafadzwa. Anenge achirova poto. Zvisineiwo tiri panguva yeCovid iyi vanhu havasi kumira kuputswa nekubirwa mari nechikomana ichi. Tichaita mufundisi kuremeka chakurwa ntimi dzefeki pondi ndokundibheina. Tichaita mufundisi kuremeka menoki izvi zviri kurevei makomana aikonai kupusa kusvika pakudai. Zvoniremeka. Pondi ndokundibheina. Ndakazondora tiyakutora. Ndatera. Imo mubenki rekuzangia kuzheke. Zvankwa pale. Maititi. Zobuda iyo achipa kutenda zvikuru kwazvo kumapirisi avanomwa iwo ema-ARV anzi aita kuti ndisimbe, aita kuti vane utano vandipfimbe. Tichaita mufundisi kuremeka vachipopraisa mapirisi avo. Ako ma-ARV. Ma-ARV akanakira kuti anogona kutokuwedzera Burkina Faso ako. Antunoona. Ma-ARV aya ndinomatenda nekuti anondichengetedza utano wangu. Ma-ARV aya anoita kuti vane utano vandinyenge. Ma-ARV aya anoita kuti
manegative apinde neni pabonde. Kune song kubva kumuimbi ari kuti iye Breezy ndichita mutsuri mega uye vamwe vachita masong ake namhando dzekubuda pascreen penyu. Vafana diki vari kuita nharo, vafana diki vakukura musoro asi vafana diki havafanire kudaro. Vanenge vari kuda maklepu ndokuti vasarasike mepu, vakomana ngatikavhei gepu ndokuti vasarasike mepu. Mukoma wangu izvi zviri chipu, unomupa 1 clap iri dhipu yekuti anoirota mau. Kozoita studio yapisa pamufako apa iri kunzi yo Bingo Studios. Ndichaita kuti vachamboda kuti vanobata maworks avo mbonosvike papo ndoine chimwe chipare zvino muchingwana COVID-19 yapera 21 log days mumbopindira ipapo pari kubatwa basa hombe tichiita mumbonzwa maproductions mamwe eko namba dzavo ndodzikubuda pascreen penyu. Vakaona uchifara vamwe vanoboikana vengo here hatina kumbotadzirana nzara here ivatengere panana ikapumbuka vanovhunduka bingu zvaipa saka ndakuchamuka vavamboshaika panapanaika pfungwa dzavo musati vanotaika kufurira kumhanya kunge sekutomuka ukatipa vangu unorohwa. Mosara mtuna video of the week kubva kuna DJ Gorgeous. Apa ndobva vapera nhau dzanhasi tosangana muchikamu chinoteera. Gorgeous ndini chimwe chimishini kare Okongo in the beauty like me and Gorgeous, everyone follow style and pattern. Whoa, ini na kare tine long chain to travel. Yeah. Everybody dance today. Everybody dance. It's a Saturday. Munu weza jamba ndati tamba. Dance to the beat. Kusambo nyara nachozunguza chiuno. Shake your body. Everybody dance today, not every day. Mangoma tichipacha kusvika kwatingwe. DJ pula mangoma uchiridza zvimoko zvichiwaina mururu tichiridza. Spicy pull up the tune. Everyone ready. Munhu wese simza Jordan, Nike kana Louis V. Everybody dance today. Everybody dance. It's a Saturday. Munhu wese jamba ndati tamba. Dance to the beat. Kusambo nyara nachozunguza chiuno. Shake your body. Saka ndini Gorgeous chimwe chimishini. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Pane maseleba kabuda offside nezuro. Pane maseleba kabuda offside nezuro. Let's know now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba nofumura noita